Panguva inoi aiwa zviri kutoshamisa zviri kuvhundutsa vanhu. Panguva ino tiri kuona kuti people now aiwa they are forcing mutungamiriri wenyika yeZimbabwe kuti aiwa ngaatedzere nzira yakafambwa nemukomana RG Mugabe. Panoonekwa kunzi mugore ra2017 pazvakamboitika zviri kuitika panguva inoi aiwa RG Mugabe akati aiwa inini I don't want bloodshed munyika saka ndakurespecta the voices of the people. Sana pina mashoko kudanyorwa panapa unobva wasubscribe like on the bell icon uko muneko zvanoposta mapicha RG Mugabe nebloodshed nevakomana aiwa vairatidzira udanyora achiti in November 2017 the late President Mugabe served avoided bloodshed by accepting to let go of power. He said, I don't want bloodshed, I will go. This came after his loyalists were captured. These were Kudzichipanga, Chombo, Munyaradzi Shoko, Po Chimedza, etc. Ndomashoko nomudanyo panapa vanokomana vekozwa vachiti aiwa zviri kuitika panguva ino, yes we understand, but panapa takaona kuti mukomana RG Mugabe muna 2017 zvaitika zviri kuitika panguva ino akati ini I know kuti zvinozopera sei, handidi kudeura ropa revanhu. Now vanhu vari kunditi ndi step it down, I would respect that. Ndobva aita now the same zvakuitika. People now they are pushing zvavo vasinganyatsi kubuda zvavo panze vachingoti aiwa ngavangoitawo zvavangoitwa nanother leader muna 2017 kuti vanhu zvavajamuka, let them just respect the will of the people. Mashoko ari kubuda panapa anyorwa nevakomana vekozwa atiri kuona panguva inoi aiwa vakomana naBombshell vachiuya vachiita nealliance aiwa nevakomana aiwa veopposition vari kugonozojamisa vana Scala vana Chibaya nana Ostalos. Chitiko chinyatsoratidza kuti aiwa this thing kupulana kwacho kaitiwa aiwa chakabvirira kudhara. Vanhu ava this strategy yekuratidzira aiwa it's not like kuti zvinhu zvangomuka zvatongovapo but chinhu chakatoronjewa kubva kare. Tudze mafungiro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell.